Makadi mhuri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenews media tinenge tichikupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Naizvozvo nyaya ndayandakakubatira panapa inyaya iri kupisa masiritsi esocial media. Ndoda kuti ndinge ndichikuzivisai. Right, tiri kurudzira vatsva kuti gari masubscribe mutena all notification bell kuti mavideos matsva anotevera munge muchimawana nguva dziripo. Right, pana pamusoro nyaya rotaura uchiti military tanks roll into Harare as Gaza prisoners mega plan threaten Mnangagwa's fragile regime. Rega tipinde mutsamba tikuzivisei kuti nyaya iri kumbofamba sei zviri kumboitika munyika yeZimbabwe yatigere kudai. So zviri kunzi izvoni, the recent decision to expel Blessed Geza, the leader of militant war veterans and a member of the ZANU-PF Central Committee, has intensified the ongoing power struggles surrounding President Emmerson Mnangagwa leadership. This move comes at a critical time as the ruling party grapples with the challenges of the upcoming 2030 campaign, which has not gained much support among the public. The expulsion seems to have added more tension to an already heated situation. Nezvo mhuri yeZimbabwe ndo mamiriro akaita nyaya nyika yeZimbabwe iri kunetsana pamusoro pavageza Geza nemhuri yeZimbabwe against Emmerson Mnangagwa kugovernment yake iyo inovhunduka chaizvo. Right, mhuri yeZimbabwe hazvina kumera mushe ndofunga muri kuzvinzwira mega. Tiudze zvamunofunga panyaya iyi. Thank you for watching. Makadi haZimbabwe, makadi vana veZimbabwe, muri yese kwese kwamuri ni sande kudai yakadi sande yenyu kwese kwamuri. Tinoimba vamwe tichaenda kumachechi, vamwe tichaenda kupi, kunomufaro, kunodidi, kunonakidzwa zvedu kwatinenge tichitambira. Nyaya ndauya nayo panapa ndenyaya yakadai. Ndakutsigira baba vataura pamusoro apa. Nenyaya yechiprofita nenyaya yemisangano yeZANU-PF. Nyaya iyi yakapinda muna 2018-19 papapa. Nyaya iyi yakabuda kumasowe vanonyatsotondera chaizvo vanochengeta nhoroondo. Nyaya iyi yakabuda kumasowe ichinzi iyo nemuprofita akabuda. Ndakatembe ndine vhidhiyo racho panapa, ndakachengeta for a long time. Pakabuda mashoko ekunziwo mumaprofita mumachechi muchapindwa nevachauya vachiita kunge maprofita asi vasiri vaprofita, vari kuhwandira kubata machechisi kunyanya venguo chena, nekuti ndo vawandisa vakunamata chinamato chechiprofita. Izvi zvakanga zvakaitirwa kuti idea yakanga iripo ndeyekuti varegere kuburitsa mashoko ari kubuda kubva kumweya kudenga akanga akutenderera mumakereke mumarenje umu nemweya mutsvene. Kunzi iwo nyika yatambudzwa, nyika yatambura, asi nyika iyi kutambura kwayaita yatambudzwa nevakuru vari kutonga. Vatonga kusvika pari kurwadzisa, kusvika pekuti kana ngerozi chaidzo dzagumbuka nekuzopindwa kwaitwa kwavaita mumachechisi vachiparidzira shoko risiriro risingaenderane nechechi. And mumarenje mese muchasara musina mweya uchabuda muvanhu, mweya uchabuda woenda mweya kudzokera kwawakabva, mweya umbonozorora, mweya umbosiya nyaya dzemishonga dzimboita zvadziri kuita. Nyaka zhinji pakataurwa nyaya yesataniki kunzi yanyanya yatonga, ende payatangira kutonga pacho yatangira kutonga pamwoyo, zvichireva kuti yatanga kutongera iyo muhurumende muZANU-PF.
naika ndo pamakaona paya maprofita vakuenda kuma churches nemahelicopter, vakuenda kuma churches nemahelicopter. Vamwe takazvibvunza isusu kuti ko maprofita aya vakuzoenda kuma church uku nemahelicopter sei? Vakuenda kuma church nemahelicopter, hakuna zvinhu zvakambobvira zvakadaro izvozvo, zvakaitwa saizvozvo. Right, zvabva izvozvo ndo pamakazoona paya pakabuda zigi, pakaita maprofita vakanopa semufananidzo vachitivo mari yedu yenyika yava nechiremerera, yakunzi zigi, zvichireva kuti mari iyi yasimba, yaroorwa negold, saka yaane murume. Vachitopa example vachiti ivo masanctions akurohwa nezigi ndokupinda kwavakaita. Akanga asiri mapostori, munhu aitaura zviya nevarume vakanga vakamira paya vakanga vasiri mapostori kana 1, vakanga vari vanhu vakanga vatounzwa kutouya kutotanga kutopinda kuzobata nyaya, kuzovhara mweya, kuti mweya wekudenga urege kutaura zvauri kutaura, vachipa vanhu mari. Izvo zvakangofanana nekuti kana uri pachechi chaipo vanhu vane utsinye vanoda kuti mweya urege kuona, zvakafanana nevaroi waenda iwewe kunotsvagawo zvinokunetsa. Naika munhu anogona kuuya kwamakagara parenje, otouya akasunga gemenzi rake, obva arisunga pakona pamusingaoni imimi vamwe, iye anenge achipaziva chaanenge achisunga ipapo. Mozva kuti chii? Anenge achisunga mweya, kuti mweya urege kutaura, urege kutomboona zvinhu zviri kuti zviri kuitika. Panenge pafamba Satani ipapo. Saka nyika yedu isusu yakafambwa naSatani, nyika yedu akagoitora akagoisa mumaoko make. Ndosaka makaona imimi kana kuti maprofita chaivo vakunokwidzwa ivo midhudhudhu kuDubai, vachiendeswa kunzi vari kuendeswa kumbonoona nyika kumafaro. Hazvisati zvamboitika pamberi pechitendero, zvinhu zvakadaro, zvekuti vanhu vanotarisira kunzi ndo vanofanira kunge vatinotarisira kuti ndo vari padhuze naMwari, vobva vanowanikwa ivo vachipinda futi munyaya idzodzo, munyaya dzehuori, zvavari kunyatsoona kuti huori huripo, zviri kuitika izvo hazvina kunaka. Kuchipatara hakuna mishonga, murodhi dzavari kufamba vachienda kunokwira ndege kuairport kwachona ikoko dzakatofa. Naika asi vari vanhu vengoni, vanonzwa ngoni, ndimazvoona. Ndosaka makaona kana kuti midzimu yedu chaiyo yenyika, hazviri kuti munyika medu hamina midzimu yakamirira nyika yeZimbabwe. Iriko midzimu, kuchiri kutori nemamwe masvikiro asina kumbobvira akasvika akajoina chimusangano chavo ichocho. Chimusangano chandinotaura nezvacho ichi chimusangano cheZinata. Vanonyatsoziva chaizvo gore rakaintroducwa Zinata. Naika kwakava kuri kuma early 80s or 90s ikoko, ndo kwakaintroducwa ikochi Zinata. Zinata iyi manje iyi kwakava kuri kuunganidza masvikiro nen'anga dzemunyika medu kuti dzive nzvimbo 1. Iyi yakanga iri idea manje yekuti vachibata midzimu yedu yese vachiisa muhari imwe chete vobva vaivharira. Naika ndo mavhariro avakaita vanhu vese vemunyika, population yese yemuZimbabwe yese zvayo. Ndosaka muchiona kana kuti mashoko ataurwa nababa pamusoro yekuti munhu wese akangonzwa kunzi president anototya kuti konai zvino zvangu zvino pano ndawanikwa ndichidai kuenda kunzwa zvitauro zvakadai. Inyaya yekuti urombwa hwakapinzwa through midzimu yedu, vachitora vachinoisa kwavakaisa kuZinata kuya.
Saka pavakazopinda vachiuya kudzoka kuti vakuzinata, zvavakanga vanowana kuzinata ikoko zvaitova zvinhu zvekutonhodza nekuvhundutsa nekunyaradza mweya nemidzimu nehana dzevanhu kuti dzichitanga kutya. Ipapo ndo pakatangira zvinhu zvese, kwazvona zvinhu zvese hazvisina kumira mushe. Inini maziviro andinoita chaiyo chaiyo ndo maziviro andinoita. Kungoti munyama wazvakwantu ilaki rekuti nzvimbo dzatinokurira dzakasiyana. Naika inini ndakakura muchivanhu chaicho chaicho. Kubva ipapo pakaitwa zinata, ndo pandakatanga kuona inini kuti zvinhu izvi zvakuitika izvi zvatosiyana nezvataiita kudhara tichirova kuchiitwa mabira, kuchiitwa kunzi mvura yaramba kunaya, kwainoendwa kana kumasvikiro vachinoita pinonzi chipwa chiya chekuti vanoisa vanonyika zviyoko zvoiswa paruware zvooma zviri ikoko, wawatobikirwa ikoko kusango ikoko, vanhu voenda vanonwira ikoko. Musiwo wapedza kunwa hwawa kana kuti hwawa usati wapera kunwiwa, mvura yaitonaya. Zimbabwe chaiyo vanhu vanyanzoziva chaicho kuti Zimbabwe yakamira sei. Zimbabwe yaigara iri jakachaka remadhaka neunyoro neupfavu hwenyika. Asi zvese izvozvo zvakadzimwa zvese pari pamusana pekuti midzimu yedu haifanire kunge ichiona kana kuti kukondrora mitemo yenyika, nekuti mitemo yenyika chaiyo inokondrorwa nemunhu anonzi king, zvichireva kuti making aya anenge ari kumachief. Ndosaka makaona imimi kana Charumbira chaiyo chief Charumbira akaitwa mukuru wemachief, nekuti chief Charumbira munhu akabva nekuzambia. Paakabva nekuzambia ikoko kwaakanga ari kuchikoro, ndokwaakatanga kutorombera ikoko. Saka kuzopinda kwavakaita chisatanisi chavo, munhu akanga ari pamberi vachinyatsoziva kuti zvechokwadi munhu uyu ndiye chaiye akanga ari Charumbira. Ndosaka muchiona kana nanhasi chaiye Charumbira ndiye president wemachief ese emuZimbabwe, nekuti ndiye akabata urombwa hwese hwemachief. Charumbira wakauya through ZANU-PF uchibva iwo nepazambia nepamalawi. Ndokusaka muri kuona kana izvozvo chaizvo hakuna kana anokwanisa kuti ataure kana kusumudza musoro, nekuti zvinhu zvese zvakatsitsirirwa neurombwa. Saka mashoko ataurwa nababayo mashoko zvinotoitika zviri pachena. Machurches vakaziva ivo kuti mumachechi ndomaakubuda zvinhu zvechokwadi, mashoko echokwadi, nekuti kumasvikiro edu chaiko nekudzin'anga vakanga vatoondonga kudhara. Ndokusaka izvinezvi vaa mumachechi vana Chivhaya, ndosaka vaa mumachechi vachikanda dzimari vachiita sei. Ivo vemweya vachona chaivo vanotoitambira mariyo, nekuti vakatovharwa kudhara, mweya hapasina mweya. Saka mashoko ekupedzisira chaivo vakataura mweya ndeyekuti hakusisina mweya mutsvene muZimbabwe, hakusisina mweya mutsvene mumarenje muri kupindwa, wakapera kuenda wese. Nyika ichatozogadzikana kana vakuru vekudenga nyika yagadzikana, pachazouya mweya mutsvene, pachauya ngirozi ichagara muZimbabwe, yakamirira kugara Zimbabwe, yakatotiza nenyaya yeurombwa hwesatanist hwapinda muZimbabwe. Ende pamazuva ekupedzisira muZimbabwe makanzi imo nemweya nemunhu wani iyeyo muchasara muine mapenzi, muchasara
muine mapenzi akawanda, vanhu vazhinji vachapera kupenga neurombwa hwavari kurombeswa izvozvi, so nekuda mari yakawanda, asi pachagadzikana nyika vanhu muchanzwa tsitsi, mapenzi achipenga zvekuti pese pese pachange paane benzi. Vamwe vamusingafungire kuti uyu akadai muchazovaona kana nyika yagadzikana. Nyika ichagadzikana zvayo, asi muchazoona mashura amusati mamboona. Vamwe vachafamba vakaisa uroyi hwavo pachena, vachafamba vakaisa urombwa hwavo pachena. Fanike maisirwo ari kuitwa masikavha nana Mnangagwa ayo. Naika masikavha iwayo ana Mnangagwa akabuda wani mumasowe achinzi haasi masikavha ayo inyoka dzavakatakura mumapendekete. Muswere zvakanaka vana veZimbabwe, muswere zvakanaka chaizvo. Muve nezuva rakakomborerwa. Munamatewo muchinamatira nyika yenyu, kuti dai nyika yenyu yawana makomborero, nyika yenyu yawana kusunungurwa. Tagarawo zvakanaka semagara anoita vana vevamwe. Tatenda zvangu.